for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Leo sekutasuka. Oh, bira vanhu vachinyabira vanhu ndini sekutasuka. Mbovira ipapo. Ndimi sekutasuka. Chii changa chiitika? Taura tinzi chii changa chiitika chimwana? Aiwa, inini ndakangoita tuma transactions ndo ndakangoita. Aiwa. Watanga kutonye. Sekutasuka. Sekutasuka vanga kutsvagire tuma transactions. Aiwa, ini handisiri ndiende kuzoita. Ndaikosenda mari. Unoti asi muno mari South Africa. Makatanga sei nyenye? Matangiro ndikanyeba because ini handina chanonyatsoziva ipapo. Chandaingoita ini ndichingoti ichocho pandakatangawo ipapa. Ndopandakabva ndasenderwa mari. Saka mari yasendwa ndopandatozoona munhu achisvika. Pamwe usunzwa mubvunzo wangu chete. Haungangotanga kunzi mari iri kusvika kunewe pasina zvamakagara pasi mukaronga. Wanzonzwisa mubvunzo wangu? Kuti iwewe muzokonekitana kuti taakuita sekutatu kutenge kupa mari. Ndopandikubvunza ipo kuti makatanga sei? Okay, inini pane pandakaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndosangana nonzi Yesewa. Yesewa. Munhu wokuti ndongozana Yesewa. Ndasangana naye. Ndobva anditi no ini ndine manzira yandinonayo mari. Ndodai. Saka pandakandudza kuti ndozana and for sure aitombozviita zvisho. Ndichitoona sure achitoti handangotira mari. Saka pandakazwa kuti since accommodation yaidhura kuSouth Africa ndabva ndadzoka muzimu. Ndadzoka munomu ndopandakambozama kutsvaga tsvaga basa ndikamboitawo zvikaradi nemuchinda wangu. Ndikandoti asi ndopandakazomufonera ifunga pane 1 week. Ndikamuti uri sei? Akati handaito kutsvaga. Haunawo here line raungakwanisa kushandisa? Ndikati handogona kutsvaga. Ndopandakabva ndatanga kuti kushandisa WhatsApp iyo. Hanzi hauna here line raunokwanisa kushandisa kuti zviite sei? Hanzi hauna line raunokwanisa kushandisa here kuti zviite sei? Iye ndiye agara achiita zvinhu zvake zvaanoita izvi. Pindura mubvunzo. Wakanzi hauna line raunokwanisa kushandisa, handiti? Unobva kuti line rekuti uite sei? Kuti iye akaita zvaanoita paFacebook yake ndi mari ikatumira. Zvechii? Izvozvo zvechinga. Mishamari. Pindura mubvunzo. Hazaramba tingoramba tingobvunza chinhu chimwe chete. Pakati ndoda kukupa une line here kuti ushandise. Rechii? Bosi pamwe waya pasiripo. Aiwa, ndaitoziva kudhara ndo zvaanoita. Ndoda kunzwa izvozvo. Isazisi takaronga newe. Ndoda kunzwa izvozvo. Wakanzi une rimwe line rekuti muite sei? Rekuti ndishandise ndiri kuno. Kuita sei? Kuti iye paanotaura navanhu vake paFacebook. Vanhu vei vanenge vachiuya kupage kwake. Kuzoitei? Vanenge vachitaura naye izvozvi zvematare. Zvechiiko? Zvematare ani? Zveching'anga izvozvi. Iye ng'anga? Iye andozviti ndini sekutari. Ndopandoti utaurike. Kana uchida kumuprotecta? Aiwa, handina chemuprotecta nacho. Bozi ina handina chandaiona kwaari. Bozi mari yaito ndipo yanga isati kwana. Saka ati ndini sekutazvo. Alright. Aiti ndoshanda ina ndovaziva. Sekutazvo wacho. Uchawaona. Uchadhonda wari uchawaona. Hando wanga ine vamwe sekutazvo. Uchaona vamwe vacho vechitu. Wozoona kuti chaiye ichi ndeupa. Ndobva wanzi une line ndobva kuti yes. Ndasina ndikati handogona kudi. Tsvaga. Kuti reta 50 cents ka. Iro ndikatenga $3. Bozi rakarejiswa kudhara. Ndobva maita sei? Ndobva ndariisa mufoni. Abva nditumire code ichauya ipapo. Ndamutumira code yakauya pafoni pangu. Abva tanga kushandisa WhatsApp iya. Atanga kushandisa WhatsApp iya. Paita time. Ndikangoti about 10 days back. Pandakati regai ndimboona kuti line rake iri rikushanda sei since ndina ndakatenga line kuno. Ndabva ndatora line rake. Ndabva ndaisa WhatsApp. Ndaisa WhatsApp. Ndabva ndaona message ari kupinda paWhatsApp. Message aripinda paWhatsApp. Ndopanda ndatotanga kudodi since ndakambogara ndaisa kuti angaura sei. Ndopanda kambotaura tauro nevanhu vavo. Mama message yaipinda chiri chini? Aingotaura ivanhu vada kubatsira. Saka ndopandakazo ndadaro about ndofika pane 4 days. Papaona munhu akasenda mari. Mari? Akasenda $90.
asi $9 amuzara pane masina $90 abataura iwe tora $20 undipa 70 tikati it's okay since ndasina mari una mari papasida futi umwe akasenda $100 ndo zvakaitika saka wakangotora 190 chete 190 saka 190 ndio yawasungirwa ndizvo pamaipindurana nevanhu sasekuru tasvu maipindurana muchiti chii ndaitotaudzana nawo semunhu akambogara nemunhu ndaitoziva kuti matauriro aitana ndira ndiri kubvunza maipindurana kuti chii ndauya inini Robert sekuru ndira kubatsirwa ndatumira message kana ndatumira voice note kutanga kuti unonzani zita rako mutupo utaura ndokudza kuti unoisa mari pakati ndizvo munobatsira kunamba 7 Anderson ndaishandisa inonzi namba 23 Anderson ndaingoti namba 23 vanhu tu ndangomuti namba 23 because nasikatoziviwo kuti namba saka neuyu ari kuSouth Africa iwe uri kutaura tokangotora 190 chete yakatumirwa pakatumirwa 190 kudzimwe dzaipinda mufoni mako dzichienda kwaari dzana dzakawanda zvakaita ayo mangu hamuna ine yakambopinda ndiyoyo $90 ne$100 ndoyega mari yakapinda kwandiri alright pamamuri kuSouth Africa waimona achishanda sei munhu nokuti wataura kuti ndaiona achiita zvematare pase munhu aita achimbobuda wachienda kubasa rake aizongochita manheru saka dzimwe nguva handingati akambowana mari yakawanda ngatinyemba ndikadaro because iye aitongoitawo zvongowanawo ma $600 $400 ndo mari dzaiwana murume mukomana wechikuru kuSouth Africa ari kupi kana tiri kuSouth Africa Joburg kuZimbabwe inonzi chii nonzi kuSandton saka kutaura kuti pamari yawakatora 190 yawakatora $20 yawakanzitora naiye ndakazotora $30 ko uyu akazouya uyu akakubatisa akakubatisa kuti uzobatwa akandibatisa wati iwewe mira ndida kukurimainda usati wapindura munhu yakauya panamba 7 Anderson iwe wati waishandisa namba 23 ndokunyamba kwekutotanga saka mira wakamudirecta sei panamba 7 iwe uchiti waishandisa namba 23 sokuti namba 7 ndikanyepa maybe iye akazobvunza ake akazoziva kuti vanowanikwa pati ipapo ndikanyepa aiya atotokamudirecta panapa akatoya achitopopota kuti chi ndatumira mari yangu kudhara mukati ndiuye panapa ipapo anenge achitonyepa bcause kana ndiri pana mutotaura chokwadi chese kana kuri kuti sekuru varipo vanogona kuti ndipinde navo matare sekuru havaite matare hayo sekuru havaite matare ibasa remapurisa iro ukona vanisa vari panapa vada kubatsirwa nasekuru nhamo nematambudziko kuti matare kuvabira mari izvo ibasa remapurisa nesecurity yavo handiri kuona kuti basa rese ramira panapa pamusaka pichi pamusaka pavo saka wambotaura naye here kuti ndasungwa muwako handiwanzotaura naye pese pese saka masubtract ana kuti hai ndakuchita hangu madhiri uchita hake aiwa because izvo zvandinyatsozvigona zvaanenge achiita zvacho ende achikori nenhamba chete but nemunhu wakabira $90 handi matitumirana nemavoice note handaitumira mavoice note ndataura naye uchida kumbatsira ina ndakasisina ndokusandichizati anotaura sei nemo ndangotaurawo sei yakadi kusenderwa mari yacho iwo wakadi kusenderwa mari yacho iwewe maleti wako wazvisendesa uku sei ndoshandisa netwana naye lazidza rokuti tasva ungwari wana kuti iko kuSouth Africa wandiri ndakasangana naye yaita nonzi tasva iwo bvuma kushandisa nhamba dzako chiti sekuru tasva ndau yakunoko uri sekuru tasva aina nditoziva saka ungochishandisira sekuti sekuru tasva saka uri kuti wakashandira vanhu 2 chete mumwe wacho anonzani ndikanyepa mazita vantu asi mumwe wacho anonzi wakatorera mari wachete wandisiri kuziva ndeuyu we$90 kuti zita rake anonzani ari kuuya muntu pamutose pamunozoziya saka da kuti chii kune vanhu 2 ivavo vawakatorera mari ndongokumbira regero kwavari kuti aiwa iniwo ndakangoitawo nekuda kuti ndasinawo semunhu anga achimbotsvagawo ndasina kana mari ndakangoona kuti since because WhatsApp ndakatozoivhurawo mushure memwe ndaona kuti handina kana mari since uya ndaiziva kuti anoita sei ndopandakangozozviita saka dai usina kubatwa waita sei kufunga kwako iwe waibira vanhu vakawanda zvakaita sei ipapo ndikazonyepa kuti ndingataura kuti ndikazoita zvevangana handizoziva usingamiri wangasingamiri handiti saka kuna sekuru tasvu chaivo chauda kuti nyaya iri pachena kuti totongokumbira regere
Alright, mimi tukwendeze kuna sekuru tasho. Ne ushingi shamwari chitupa maito shandi. Vazukuru vasekuru tasho. Chasekuru tasho. Sangana na sekuru tasho. Maito shandi tasho unoshiri mbavo. Ndo munotaura nawo pai muchiti isamari muzukuru. Mukangochema kuti sekuru mari yangu haina kukwana ndine $80 zvonzi isa iyoyo. Sekuru mari yangu haina kukwana ndine $20 isa iyoyo. Ava sekuru tasho. Ya. Wanga uchiti aiwa inini hangu kusaidi kwangu inini ndofunga chero sekuru varipo vachindinzwa handiti ndikutaura chokwadi chese zvekuti chero varipo vanondipupura ndikutaura chokwadi ndochokwadi chandikutaura ava mai vatoto vakandibira 150 yangu sekuru mutatu sekuru mbona maone sekuru tatu sikunyatsana ndevakisati maone sekuru tatu maona ndevapi sikunyatsosiya mavaona here sekuru sekuru takuona takukuziva kuti ndimi sekuru taso imbosekerera zvamunoita kwasekuru imbosekerera kana muda kwavabvunza vabvunzei sekuru vari panapa video ko havaiti ava video abude ndauchimboziva matambuliro atiri kuita soka kuuya panapa isinyore ini ndakauya panapa musi wemanje nanhasi ndiri pano handitika nanhasi ndiri pano mwanangu uchitiita zvauri kutiita izvo aiwa imbomira ndikutaurire haisi nyore kona nesori panapa it's not easy mwari musambobva makazviita zvenyu nokuti haisi nyore unoziva kuti mari iri kunetsa matambudziko eduka akatowanda asi muri kutibira makusvibisa futi zidaya sekutasvo handiti makurisvibisa munotisvibisirei munovavengerei chamunovavengera chiyamura the whole Zimbabwe kudai so nevari kunze kwenyika nevari kunze kwenyika apa dzitori mhepo dzombavha dzanadzo anzonga waenda kusauthi unochera mushonga papa akatotora munhu $90 wangaenda kumozambique mama enda kumozambique unochera mushonga aiwa ndisirini $90 akatoya panapa akachiti sekuru maenda kumozambique unochera mushonga foni yangu iripo kana ndida kumufonera munogona kumufonera aiwa ari kuuya atofonera shamwari yako naiwo zvorutaura utanze munoona chikuita ndechekuti chii page rairi roshandiswa navanhu vakawanda makawanda including you chero mukarivhura munoona kuti pane vanhu vakawanda aiwa vane ravo ravakavhura rakavharwa imimbi yacho rokutaura kuti nevanhu vakawanda nderipi handikuti mukapinda pafacebook mukapinda pafacebook munoona mapages akawanda handina zita randaishandisa handikuti mukazovhura ipapo munoona pane mazita akawanda ayo inanzi chete tikutaura nyaya dzakasiyana ndikuna mataura nyaya dzakasiyana nyaya dzekupira vanhu pafacebook kana vanhu vachitumira madhonha aya dzatirikutaura atitaura nyaya dzakasiyana mzukuru unoziva here kuti kana tiri mukoti zvawanga uchiita izvo zvine zvawanga uchiita inonzi theft by confession hanzi tora iwo kazukuru vane mafoni tamuchitorawo kutora mahara ndo theft by confession handikutaura kutora mahara oxford wondiregerera ndikutokudza chirungu zviri nemabasa avo theft by confession simudza fesha wanga wanoita kuponda vanhu kusouth africa wabva wakubanezera kuti sekuru tasvo ndimakomana riponda chiponda vanhu kusouth africa mapedza apo iko zvino zvima kuchibanezera kuti sekuru tasvo ndo theft by confession ngomunyepera vanhu uchiti ndiwe peji tikavhura tisiwaona nouwanda waugozuri admin saka chitipa vamwe bisabusu bira nenjere atori musunga bisabusu mbava
mamonaka ndo vanoti vakatora mari voti tienda kunamba 7 Anderson ivava mukavafondera zvezve kuti sekuru ndira kuita video call nemi vanongoburitsa picture yasekuru tasongoti wa kugadzira naids kuchitupa chasekuru tasogadzira iyo shamwari akusuda kutipe achaburitsa nguva ichakwana kana kuri kuti ichokwadi sekuru vachakudza iwewe uchaburitsa nguva ichakwana baba iripira mari baba iripira mari dani mudaisoka tari mupfekedze jira nengundu ofona zvanota kwazukuru achitaura maitiro avowe ngakutiredzwa mashatiro yake amboita basa mtanda ofona maitiro aikumobiliza yes hapo ndizvo ndakapfeka ikamboshandira mjara animusekuru tasviri musungo pano naye ndaipfekeiva papfeka machira ako iwe iroreredzo zeze dzisiri dzomatare radzene kukumbira ndopfeka machira nebvudzi ende wakapusa hanzi nguti yako yeweira munyambiro handi matari waombere unapedza jira takaombera mavanagembezero waiti vaita video call mukona vari kupi afona hani sekuru vechisevheni wauyu indinura takoshandirwa mjara takoshandireni waichidakule zanzi wechifonera mwako orera mwako shamwari afonera mwako ive nhamba ndifonera mwako shamwari namba dzefoni dzakuzvida takura phone number ndo dzakudiwa phone number chitaura wandana wazikuita pamusoro ini munhu pamusoro wedu inyorerai amira unze musoro unoona iwe ndakusunungura asi dakusungisa ndakuita sei akusunungura ndongotaura chi chokwadi pana chokwadi chako ndikusunungura asi kusungisa vana mutora mapicha mutore iye mbavha yenyuni chokwadi ndinotora ividhiyo chaise zvangoita semunhu aionawo pamusoro togona kuti mobva kamozoona pavhidhiyo kana tatinyararai ka nemuwo muri mbavhawo kana makuramba muchitaura chitambai tangaise kuri basa semaonera makaita kubva kuSouth Africa chandaiona munhu aiti akafona handiti aidayira foni otaura naye kana kuti munhu aiti akafona aitora foni obva atora picture oriratidza back camera nefront camera munhu paanofona pawabuda picture ndozvandakaona izvozvo picture rani rasekuru taso uyo ari kutaura matangira avakaita ndakatongosangana naye ndikatanga kutomugara naye aitora front picture neback picture iwo muzukuru usada kushandisa zvakaiofoni yako kutaura nevanhuita iwewe ndio umwanga wacho wokutoita iwe ndodokutetere papo kuti munhu kana ataura foni yako kushandira vanhu mafoni aitora wakadii muzukuru wangu mfananga usadhibeka chambozima makamera chadzima chakumamisa ndochokwadi chandurandamira panapa chero ndakapfekaira nokuti ndikanyepa hapana zvanenda kugona bosi nezvandakatopfeka ndifana kutaura chokwadi unoziziva here zvawakapfeka zvinomirira izvi anonzi yesef aiwa anogara kuSouth Africa namba dzake unadzo
dzekusouth africa haashandisi namba dzekusouth africa, anoshandisa namba dzese haafonereki mai, anenge achishandisa namba dzemuno muzimbabwe ari kusouth africa. Dzitaure namba dzake. Taura pachipepa pangoiti kuzunza chipepa, taisa chipepa kuzunza mo madii. Kamera, ndaitenderedza kamera. Muzimbabwe. Taura namba dzake dzemunhu iye. Hazukuri mbomira kubvunza vanhu vakabvunza uno. Ndopakataura kuti aini ndine zvandinoita zvakadai dai dai. Shamwari mupindura kuno. Munhu anenge kunotsvaga kuSouth Africa watomboita sei? Wotongoitawo zvasi. Imbopindura kuno wati wanga uchiti pambaisa chipepa pakamera muchizunza. Muchitangese kuti tashuma muita sei? Aisa phone. Photo ratira maisa. Naita sei? Anongesa phone pungobuda photo rinenge rine micheka iyoyo. Mumaita sei? Ndikatangudza kuti mumaita sei. Ai ndizvo ndaingoona pavidhio call pacho. Nangwesa bepa kubva asi iye kana achitaura manje anenge achitaura nemwe voice rakasiyana nemera nechitaura naye. Anenge achiti uchuna voice anenge achiti waita dambudziko reiko naimi zvikuru. Aiwa achinji voice. Ndio voice rake ratogara naro. Chitawo chiita iti ndinoita chendura mberi. Wobva abvunza kuti uri kupi? Ai, itane voice rake. Alright, uri kupi msikuru? Obva muzukuru bvatata ari kupi? Woti okay. Dambudziko rako ndiudze dambudziko rako. Munhu otaura dambudziko rake. Obva ati futi uri kugara kupi? Wakukangana kuchuna voice nako chuna. Alright. Haina angwa zvinyazozvigoni but inti yacho izvozvo zvakuita kutogona izvozvo. Kana adaro votaudza nemunhu kana kuti ane mari anotumira, kana asina wanogona kubvita ine hasandava nayo sindichazoiwana ndozotumira, ndozvandaiona zvichiitika. Saka apa wakapromisana nevanhu vangani iwo uchitaura navo pafoni pako, vari kuvimbidzana navo kuti mangwana vari kutumira mari vangani? Alright, ini zvakaitika ndandisitori nawo foni. Saka pandakataura naye abva nditengera foni. Handiti ndava nefoni chero mukaiona foni yangu ini ndofunga ine about 10 days yatanga kushanda WhatsApp foni yangu ini. Saka zvadaro ndabva ndawanawo vanhu 2 vakasenda mari. Vakapromisa. Ende vakasenda mari vachi ndinoita kana munhu asenda mari. Handiti ndakabva ndamuisa kuma chief. Ndokwavari ikoko vakasenda mari. Ndakuziva kuti uyu akambouya akasenda mari ndozvandakazviita. Nozanda ambotora wasendwa mari $90 ne $100. Unozanda ambotaura newe foni yangu itori pano iripo. Akatora foni akatanga kuridza mbira akaisa foni. Ndiripa matare. Plus chimwe chiri kuitika mukavhura page irori yari handiti mukarivhura imimi panobuda manhamba akawandisa. Zvinoshanda vanhu vakawandisa. Ndonyaya iri kuitika ipo paipo. Manhamba acho akawandisa. Inyaya yekuti unenge wangoitawo hako munyama ungoti uchingozitangawo obva watongodi. Asi wambonzwa handichikubvunza uchiramba kuti ndisirini. Ndakubvunza mwanangu. Ndakubvunza kakawanda. Uchiramba kuti hausirini. Kuti handisirini upi? Kutora mari dzevanhu. Anonzi seku ndiari kutora mari. $90 ne anonzi yese. For $90 ne $100 wakatora sei? Handiri kuti waisave vanhu kumachi. Alright. Chinangwa chekuti ndizova nefoni. Handitika. Chachi chinangwa chekuti iye akaona kuti ndofunga vanhu vanofanira kuti vafone macalls chaiwo chaiwo. Because kana kuSouth Africa akwanisa kufonereka. Ndizvo zvakaitika. Saka vanhu vaindifonerawo ndova ndakataura navo pakasenda vanhu 2. Saka wangowamba foni. Ichocho ipapo handirambi. Nenyaya yekutiwo ndiri ikoko zvinhu zvakatiomawo. Saka ndakangonawo zvaaitawo ndikangoitawo seizvozvo. Saka kutaura kuti vanhu vese vari panapa havana kuomberwe. Vese vari panapa. Inini ukanoona ndine 68 years. But ndaishaya mari kuwana 150 chaiyo kuti ndioneka ndineseko. Wonditora kuti 100. Iwe shamwari unonzani zita rako? Mari? Unonzani zita rako chaiyo? Rangu nonzi Tisara. Taura chitupa. Unonzani zita rako chaiyo? Mari? Ndandodzi Desire. Desire ani? Pendeka.
chitupa chitupa changu chakatorasika. Saka kana chakarasika wainotora sei mari pana agent? Ora zvakaitika zvekuti inini ndakaendawo pamashops ndawana munhu aida kusenda mari ndawana tauro nemukomana ndazveiko keshi ndiye pakabva paiswa mari ipapo ndikazonotora mari ipapo. Yakaiswa muzita raagent wepaecocash? Rakasendwa ipapo because pandakaenda ndine munhu aida kuisa mari ndakataura naye ndikamuti zita rako ndikunyora kuti shiyapa ndiudza napanasenda ukati nandina chitupa. Saka mari dzisi dziri 2 idzi dzakasendwa muzita rake. Alright. Voice radio ndo rakudiwa. Sogo. Simba wakadi mzukuru. Tendereza. Ora nimetendereza. Sawa bani. Ada kuwa nao. Izigirira uyo. Safari kamera. Itaora na mzukuru. Ndino Simba mzukuru wa Simba ere. Mzukuru tashere. Chimwe chakanganisa. Ira ndini kani ndiyo. Siyataura zvanita. Tindirasi zvaunoita ere. Ndoshanda ndiri. Zvaunoita paunobira vanhu. Ini manje. Ada kusenda mari kana itaka munhu ada kusenda mari inyaya yaitika kana inyaya yekuti inini handi ndatongobatwawo ndichongoitawo zvekutongotanga strategy tachikwada handitori nawoakatangira 900 wakaisendesa sei ndo zvandakamudza taura nemuzukuru wada kusenda mari dambudziko rako nderei Alright, anosiyana anoita 100 kana 50. Munowanika muri kupi? Ndowanikwa ku Harare. Harare kupi je mukati pa address yenyu ere? Address number 23 Meborane. Unotanga ukabhukwa here kana tongoenda kabata mari? Munofana kutanga maisa mari. Tokumira madetails enyu richiito sekuru. America munhu atora naye. Alright, ndiri kutumirai kana ndichinge ndawana madetails acho. Ndinokutumirai manje manje. atibvunzeni kwecheni nenzei sekuru ngabvisa wanike tsvimbo dziri kumaoko ndodo America. asi muzama tendzone kumdenga Anzi murombesere sekunombesere. ngasi muzama kumdenga oneke chenzi aiwa sekuru anzimbosunza makomdenga asunza makomdenga sekuru tasha mudenga nesauyu chendedzei wabatwa ku sunza makoyu Harare ndiri kumba unsikumwe muzire mwezi kumba Harare kumagada chizvo mbare magada ndikuti alright alright ya ini mari yandakatora inini $190 aiwa ino wakatombotibirawo saka ndakatombobirawo 20,000 ikoko kwete inini ndakatora $90 ne$100 itorimo mufoni mangu itori nemacid vatori nayo foni yacho ndakazosvika ndakadzala halo ndati ndakatora $90 ne$100 ndo mari yandakatora iyo pavanhu munhu wafonerwa ini ndakabirwa mari ndakafonerwa ndichinzi chipedzisa mari yasara
so ndobva ndangofunga kuti ndidzo nhamba dzasekuru idzodzo vandasenda mari yangu ma 5,000 kusvika yakwana 20 ya chiri kuitika ndechekuti vanhu vacho vakawandisa vari kuita seizvozvo. handichazvitendesa ndakutongoshandawo newe kuti ndokava mari yangu so mari yangu ndikuida nhasi chaizvo iyoyo pasina 2 kana hours usokwanisa kuibhadhara mari iyoyo 20,000 iyoyo kana kuti hausokwanisa kubhadhara ndondowane shamwari ndiri kusvika papo ndodhira newe. Aiwa harisi dambudziko nokuti inini chero mukabvunza vaya vachinditora vacho chero pana ndichigara pacho ka zvinotongoratidza kuti zveshuwa mari handitorina iyoyo yandakatowana iyoyo ndiyo yega yandanditori nayo. wamborohwa here kana tokonakidzwa nokupindura. Aiwa ndiri kutaura chokwadi chekuti kana muchifunga ndiri kunyepa munovabvunza ivo vanditora vacho vanokuudzai chokwadi. ndati wamborohwa here kana tokonakidzwa nokupindura. ana kurohwa sikiwa chetu aiwa kana murinyo yemukoma kandisiri hangu ndini ndakatora mari yenyu nokuti inini yangu yandakangotora ndiyoyo $90 ne$100. kusenzeye dzangu dzisikuperera rombe dzisiyasira kukucheka nzeve vanhu vakabira mari. akusvikira muzukuru atosvika atuti ndikobunga mota kazvienda asi vanhu ava kuti kandaona kuti chokwadi ndikurevesa peji iroro ka mukaricheka nditi maybe tori active izvi nokuti inini munhu wacho anozviita hasi ende wazoita laki manje waitsvaga waiwaona vari hoga waita laki mira wapa chimasatu pindu zviti ngambire naye padhuzo yakabirwa mari ngambire naye asati abude sekuru anongotaura ari pasaiti aiwa hatisati abude ayo ndio uyu ndio sekuru wakatumira $90 taura nawo makadii wakadii musikora ndimi maizviti sekuru ndimi sekuru tasu aiwa ina handisi asi ndini ndakadaro. ko maizviitirei kuti musvibise zita remumwe munhu emusirimu? ini taura chokwadi chakaitikawo ipapo semunhu anga ari bori kusouth africa ndine munhu ainozviita chaichaipo ndakangotiwo ndauya kuno ndopandakakona kuti ndisina mukati genbody ndimbozama kuti since pandakauya ini kudhara akanditi ndivhuriro line rewhatsapp saka iye ndiye anga achishandisa line rewhatsapp ini ndabva ndazo since line ndandinaro ndakangorichengeta ndabva ndazorisa mufoni ndarisa mufoni pandakabva ndaita whatsapp kuti ishande pakashanda whatsapp ndopakati patanga kupeonawochi mameseji. ko imimi kuzoisa profile picture rakafanana nera sekuru zvese kunge imimi zvinhu zvandaionawo zvichitoitwawo naiye anozviita ndikangoti ndingotedzerawo kungoisa. makambofungawo here nezvereputation yasekuru kuti kana mukaramba muchidaro vanhu vanofunga kuti sekuru ndo vari kubira vanhu nyambisirwa muri imimi? nhamba dzasekuru idzo wakadziona kupinda chama vane Facebook page yavo yavanoshandisa ndopa wakawana ndopawatora nhamba ndobva ndatanga kutaura navo pawhatsapp chatira churi toripo izvi. sekuru vari kuti iwewe havana kukutenda panhamba 7 hanzi ndakakutenda panhamba 23 achatiriri sezvo vari 2 ini handisivi adresa ndaitaura chero nhamba asi 23 ndine pandakaitaura ndikuranga sekuru ndakuudzai kuti mirai sekuru tasvo mirai ndikuudzai ndakuudzai paipa ndakati sekuru munhu wenyu muzukuru wenyu akauya panapa mukati aiwa ini ndoshandisa nhamba chi 23 ndakati mirai achauya uyu kauya handisi kunyepa handi ndati ndine vanhu 2 vakasenda mari uyu akasenda mari ndiyewe $90 handi right ndozvandotaura kuti ndikutoziva kuti vanhu vakasenda mari vanga i2 mire chimbomirai sekuru imbomirai zvavanhu 2 kana 3 kana 1 toda kuti ari munhu wamati makamutenda kunhamba 23 iye akauya panhamba 7 hanzvamataura ndisingazivi kwauri kuti wakazobvunzawo here kuti vanogara kupi kana handizozivi hangu chandiri kufunga nje kuti maybe uyu akazobvunza kuti vanogara papi sekuru ta ndovamati chii inini adresi handitoiziviwo hai ipapo ndinganyepa anda sekuru vakakuti uya panapa zvakaitika ndezvekuti sekuru ava vakati zvoni vane kombi yavo inouya ichitora vanhu panonzi papost officer dheodhe rekutanga vachiti pane dare handikuita saka panako ndichapa dhiraivha wangu nhamba yako ndiye achaita se achakufonera ndobva ndava zvadaro ndobva vadhiradhira akatoita na1 dzakwana ndobva vati na3 dzakwana bva vatimukira mangwana chi
Maxeni ndibva ndamukira mangwana Maxeni aya na 7 achabatika zvanzi vakomana uri pa post office zvikanzi mangwana ano achikutora chikomana wangu ipapo pauri zvichitaura vachidaro iwa ndokubva nguva dzidzakona kwakutanga wafondera foni haichadasi haichadayirwa foni haichadayirwa ndione time dzedze dzatase dzapfuura havasiri kuita sei vasiri kubatika sekuriva ndopa ndakabva ndazoti ndiri kuizwa ndabva ndatoona munhu ndakabvunza kanzi aiwe nyaya ari kutaura ibhozi ndandangogara ndatopererwa ari kutaura iwo kana vari ivo cheo but vatoziva isu havaite izvi zvokuti unonzi ndipe mari kunokoda isu unotoenda ikoko chidirect panowanika pakati ndopa ndakabva ndauya ini ndikati rega ndiende ikoko direct ndinozvionera kuti kana zvizvo ndakaisa mari ndongoramba ndichingonzi mangwana zvita sei hazvibudi ndopa ndakasvika pana ndopana ndasvika pawinda muchima ndatoudzwa nzi aiwa wakatovharwa ndopa ndakabva tazofonera ava iva tazovafonera munhu wavaitumira wachona waishanda naye wavanoshanda naye vachirisivha mari idzodzo hamenoti iye wacho waito vanoshanda kupi vanonga vachiti mari padiki dzapinda nekoma wakaita zvinhu munyika padiki mapinda mari hamenoti kana iye wacho aiti dziri kubva kupi mari idzodzo vari kushanda basa reiva masvika pana agent akati mari dzasekuru dziri kupinda akatoti mari dzasekuru dziri kupinda hanzi tori customer yangu asi hanzi sekuri customer yangu sekuru vakuti hanzi muri tu chete vandakabira mari aiwa uyanzi munhu wandotoziva zvokuti anongouya otondichiti mari dzangu ndichiita sei ndichimupa ndichingomutse customer yandinoziva ndichitomupa mari saka kuroti matoraita kutoreva kuti pamwe ndo zvaanotoita ora timira ipapo chakaita kuti ndizive munhu weekokeshi handiti ka aida sisi vangu inini ndoda kuti ndisana kuone kuti anondizivira papi pamusoro muzukuru wokubirwa mari uyu ukambotaura naye nevideo call handambotaura naye nevideo hauna even kutry kutaura naye nevideo call handii taingotaura nemauyu vachifonera vachimboedza kuti vandifona pandakatanga kutaura navo vakatoshandisa ende kupretenda kwacho atoita kunge munhu wechikuru ndakatofunga ndisekuru zveshuwa bcause vakatonditi panodiwa $100 muzukuru ebatani aitotaura nevoice zvekuti voice iri kutaura apa nevoice raishanda ipapo hazvikura kuti munhu anotochuna voice kuti awane kuita se kutsotsa munhu saka matauro aitoti panodiwa ndibva ndatoti ina handina iyoyo zvikanzi tsvaka chokuita se chokutengesa makamene ingarege wandiri zvangu chanoda kumunhu kaona wacho waimbotumira iko cash amana kuendera atara kuti uyu mari dzingani dzaakatora anika uyu akaita kuti 190 tikazoona kune dzimwe kumashure akusunga kana 190 atisira sei ende ndikutaura chokwadi sekuru chokwadi asi iwo munhu aikuti utore mari aikuisa muakaunti wakarwa ari kuSouth Africa waziva naye sei ndakangosangana unaye zvekuti ndakaenda kuSouth Africa ndenda kuSouth Africa saka tikadriva zona South Africa tombata tikaenda kuSouth Africa tinomukana kuti ana kuchinja pekugara tinomwana asi kuchinja ambochiva ndopaziva aita munyama pane musetu ndopaziva aure chimubvisai jera rangu achienda hake mupolisi yake akuti yene iwewe kuona polisi rapo enda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.